Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Akusi kudliwa rinopisa kuZanupf Ed yodedzera kuti Chiwenga zvese zvaari kuzama ndiri kuzviona, nyange mukaplana sei inini zvese ndakazvigadzira kuZanupf. Terai munzwa zvataurwa naEd. Tikitaura kudai Chiwenga is nowhere to be seen. Zviri kunzi is hiding somewhere, achitiza iro garwe timeva rakashi. So most of the systems in Zimbabwe, I created them. So they always remember who their godfather is. So if you plan against me, I get to know. I'm sure guys mazvinzwira mega zvazvitaurwa naEd. Ed ari kudedzera kuti vese vanenge vachiplana or plotting against him and the party anozviziva, ndiye akagadzira chigemu iyi, ndiye akachimaster. Asi vazukuru vambuya naenda vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu uya akati iye Mnangagwa must respect the constitution of Zimbabwe. No one is plotting against him. He must endorse Chiwenga to take over, not to campaign for a third party. Zviya zvatambenge tikitaura guys kuti iye Ed has never endorsed Chiwenga since ever. Hatisati tambomunzwa achiti Chiwenga ndiye achapinda, ndiye achabata panyanga of which tese tozviziva kuti Chiwenga ndiye arifanira kuita ari kupinda kuti aite president. Chinhu chatinongoziva chatinenge tichingoona mumastreets mumasocial media ndechekuti vanenge vachingoti Ed 2030 anenge achipo. Saka vanhu vari kuzviramba vachiti ngaarespecte law, ngaarespecte constitution iye Ed neZanupf timu yake varakashi. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi nyaya iripo ndekuti Ed yatodedzera kuti wese anoda kukanganisa, wese anenge achiplana, vese varida kumukanganisira, vese varida mubisa pachigara anozviziva because ndiye akagadzira zvese izvi. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.